Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZoom, Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu. Tadzoka takakubatirai message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomana Shi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu yangu mukoma nyaya yakamira sekudai so. Ndichazamawo kuti ndinge ndichiregedza kurebesa nyaya yangu so that handizotambisiri vanhu nguva yavo. Inini ndichiuya pano mukomana Shi, ndauyawo kuzotsvaka help, ende ndiri kutsvaka help nenzirawo dzechivanhu nekuti ndakambozamawo kuti ndinge ndichinamatirwawo kuchechi, but dambudziko randinosangana naro nderekuti mukunobatsirwa nemapastors kune vamwe vacho vanozototanga kundibvunzisisa as in vanenge vachida kutozama kunzwisisa kuti pacho pandinobuda usiku ndinenge ndiri munhu here. Saka I used to answer vanhu vose ivavo vaipota vachindibvunza mibvunzo iyoyo, especially ava vanozviita vanhu vanonamata. Saka in honesty ndaitofungidzira kuti vainge vachitoda kutondibatsira, but nekufamba kwenguva ndakazotoona kuti vazhinji vacho vanenge vachitodawo kutobvunza kuti saka masimba awa angawanikwa sei, masimba ekuti unokwanisa kuroya munhu wobva wazomuroyonora but iwewe usiri muroyi. Ndo pandakabva ndazongosvipa church pasi. Kana nanhasi mukomana Shi handitombotrasti neizvi zvavanotaura zvekuti Mwari what ende ndikutongodawo kuti vanhu vange vachindibatsirawo nenzira dzechivanhu, nekuti zviri nani kuti zvinhu izvi zvikangotorwa nevanhu vacho vanoita zvechivanhu rather than kuti vanhu vanouya nechitendero chavo vobva vazoti ivo vari kutoda maspirits acho iwayo ekuti vanokwanisa kuroya vanhu then vokwanisa kuroyonora vanhu. Wewe mukomana Shi, inini maspirits ari pandiri handikwanise kumakontrola. Dai ndaikwanisa kumakontrola kuti ange achiita zvandinoda, zvimwe kuda ndikadai nditori mupfumi, but shavi racho rinotongondibata parinenge radira ipapo. So kuti ndinge ndichizosvika pandiri pano mukomana Shi, upenyu hwangu hwainge huri upenyu hwekungotamburira. Ndakakurawo ndichingorerwa nagogo vangu. Gogo vakazoti vashayika, hama dzaamai ndokubva dzazotanga kupopotedzana pamariro agogo vachiti ivo vainge vasingadi kundichengeta because baba vangu vainge vasina kana kuzombodzoka vachibvisawo zvishoma, nekuti ivo baba vangu hanzi vainge vakangoita zvekubata amai vangu chibharo. Saka vainge vakatenderana nehama dzaamai kuti idzo hama dzaamai dzaisazosungisa baba vangu, nekuti baba vangu zvinonzi vainge vatori nemhuri yavo kudhara. Saka agreement yainge iripo yainge iri yekuti either baba vangu vaifanira kuti vange vachizotora amai vangu voita mudzimai wechinumber 2, then ivo baba vaifanira kuti vange vachizouya voripa kubata chibharo kwavainge vakaita amai vangu. Asi zvinhu hazvina kuzofamba nenzira idzodzo. Baba zvinotonzi vakatotora amai vangu apo amai pavainge vaine pamuviri. Amai ndokubva vatomboenda vakanogara nababa vangu. Zvino yakazoti nguva yekuti amai vange vachizozvara yakwana, zviya zvekunzi munhu anombounzwa kumusha kwavabereki vake kana iri mimba yake yekutanga, ndo zvakazoitika ipapo. Baba ndokubva vatongoshayika pamap, then ivo vabereki vaamai gogo nasekuru ndokubva vazototanga kuzvichengetera mwana wavo. Zvadaro mukomana Shi, baba vangu ivo vaitozivikanwa kwavainge vari, asi baba vangu vakaramba zvachose kuti vange vachiuya kuzoripa. At that time vainge vava kutoti ivo pavakasangana naamai vangu havana kana kumbogara vaona amai vangu vachiri musikana ainge akazara. Saka mimba iyoyo yainge yakatakurwa naamai vangu yainge isiri mimba yavo baba. Saka ndo zvimwe zvezvinhu zvakazosvika pakuurayisa amai vangu nekuda kweBP. Vava kutanga kuzvibvunza kuti saka at the age of 14 years apa varambwa nemurume wacho ari kuti iye mimba yacho yavainge vakatakura yainge isiri yavo. Saka amai vakazonosvika pakunozvara, but amai vangu she was in deep pain. Zvadaro mukomana Shi,
amai vakati vashaika ndokubva ndazotanga kuchengetwa nagogo vangu. Gogo vangu vainge vari munhu ainge ari right shame. She was a nice woman, but upenyu hwakazotanga kundiomera mushure mekunge gogo vangu vashaika. Gogo vakati vashaika, vanhu vari pamatare, vanhu vachiitisana nharo, vanhu vachiti ngaadzokere kuna baba vake. Apa manje wacho ainge achida kuenda neni kuna baba vangu painge pasina. Umwe neumwe ainge achingoti uyu ngaende naye, ini handidi kumuona, as in baba vangu ndo vainge vachinzi ini handidi kumuona. Saka vanhu vakati vachikakavadzana kudaro, then Sawira wagogo vangu ainge ari muvakidzani wagogo, iye akabva azokumbira akati, ndinokumbira kuti mwana uyu chiregedzai kuramba muchingondishungurudza, because ndainge ndava kuchema at that time. Vakabva vati ivo vaikwanisa kufanisa kugara neni kusvika hama dzaamai vangu dzakwanisa kuzowana a final answer. Zvadaro mukomanashi ndikabva ndazotanga kugara nagogo vaya, ende hama dzaamai dzakabva dzazotokanganwa nezvangu kusvika ndichizova ne15 years. Pavakaona kuti now ndainge ndava munhu, ndo pavainge vava kuda nezvangu. But kubva pazera iroro pandainge ndine 9 years kusvika ndichizopinda mu15 years, vainge vasingambodi kana kunzwa nezvangu. Asi pavakazoya vachinditora hama dzaamai, chavainge vasingazivi ndechekuti mukoma inini ndainge ndatova chigono chemuroyi chaicho, because ndakatanga kutrainwa kubva musi wandakatanga kugara nagogo ava kuzosvika muzuva ranhasi ndichizova zvandiri. Well, fast forward mukomanashi, ndakati ndava kugara navo gogo ava, vakabva vazondiboora pamhino. Not kuti munhu wese akaboorwa pamhino muroyi, but ivo yainge itori mark yavakandiisa, because ivo vakati uroyi hwavo uroyi unonzi hwemasiyiranwa, vanoita zvekusiyirana paukama hwavo. Saka ivo vakabva vati maki iyo yavainge vandiisa pamhino vachindibora earring riya repamhino kwainge kuri kuti inini ndainge ndatoadoptiwa mufamily mavo, ndainge mumweya hanzi ndainge ndava kutongoshare the same blood navo ivo gogo ivavo. Daro mukomanashi ndakabva ndazopiwa rimwe bhandi iri randakapiwa iro ibhande raipfekwa nevakadzi vekudharadhara, zvimwe kuda kuma 1970-80 ikoko. Mabhandi iwawo ekudharadhara ndo bhandi racho randakapiwa mukomanashi. Saka bhandi iri rine makala rakaita jira, so saka since rine makala kudaro, pose parinoshanduka kuita nyoka iro rinobva raita kunge shato, nekuti shato inoti ichifamba paya inoita sekunge inenge ichichinja macolors. Shato iyi ndo yandinoshandisa. Zvino ndakati ndatrainiwa kudaro, sekuru vangu vakabva vazouya vachinditora mushure mekunge vaona kuti ndainge ndakura. Apa vainge vava kuda kundishandisa kuti ivo vange vachizondiita musikana wavo webasa. Sekuru vakati vanditora ndokubva ndazoenda ndikatanga kugara navo. Ivo sekuru panguva yacho iyoyo vainge vachiri kushandira kuSouth Africa. Saka sezvo gogo mudzimai wavo iye ainge aine pamuviri, saka sekuru vainge vachida munhu wekuti anenge achigara nemudzimai wavo. Handina kuramba mukoma, asi zvakangondibata zvakandirwadza kuti ivo sekuru kwavainge vachigara it was even less than 3 kilometers, but havana kana zuva ravakambouya vachingouyawo kuzongondishanyira all of those years pavainge vari kuSouth Africa, kungouya kuzongodongorera muzukuru wavo. But zvavakaita ndezvekuti vakangouya mukomanashi ndokubva vatongonditi ndinge ndichirongedza mabhegi angu. Kana gogo vaya vakarwadziwa kuti makore ose awa vanhu kana kumboti thank you kungouya kuzonditorera mwana, worst of all now ndainge ndatova hama yavo. Gogo ava vakabva vazondishanyira vakati ivo vainge vachida muripo. Ndikabva ndati zvino mama munoda kuti ndinge ndichikuripai nei, nekuti gogo ava ivo vaiti pose pavanenge vabatwa neshavi ravo Rehuroyi vaibva vati inini ndini amai vako, nekuti ndini ndakakujoinisa muzvinhu izvi. Ndakabva ndati nhai mama, saka ndokuripai nei, tarirai muone kuti handina kana chandiinacho. Saka vakabva vati ivo vainge vachida mwana uyo achazozvarwa nagogo mudzimai wasekuru, vachiti ivo vainge vachida kuti mwana iyeye vange vachizomuita chidhoma chavo chekuti vange vachizopa muroora wavo, because zvidhoma zvavo zvose vainge vari busy nazvo ende vaishaya chekuti vangachisiyira muroora wavo, nekuti zvose
vainge vachizvida vachiti zvimwe 2 vainge vachida kuti zvinge zvichizosara nemwana wavo musikana, zvimwe 2 zvobva zvazosara neumwe zvekare mwana wavo musikana, then ne1 icho chandainge ndichishandisa icho chaipota chichishanduka kuita nyoka, bhande iroro randainge ndakapiwa. Zvino vainge vava kusaziva kuti muroora wavo vainge vachizomupa chidhoma chipi, sezvo iye panguva yacho ainge asati auya kumusha, iye ainge achiri kugara kuSouth Africa nemurume wake. Saka vakabva vati ivo vaida kuzoti muroora wavo apo paanozouya mushure mekunge vambomudhileya, then vobva vazomupa chidhoma, asi kwekuti vange vachiwana chidhoma ichi kwainge kusisina, ende vamwe vavo vainge vasingade kuti vange vachivabatsira pakunogadzirwa kwezvidhoma izvozvo. Zvadaro mukomana ndakabva ndazobvumirana navo gogo ivavo mumhepo, ndikabva ndati zvakanakai, munongondiudza zvekuti ndinofanira kuti ndinge ndichiita. Zvandaiita mukomana ndezvekuti ndaiti kana gogo mudzimai wasekuru kana vakawacha nhumbi dzavo, ndaibva ndatora nhumbi dziya kana kuri kunzi ivo vanenge vasipo, ndobva ndaenda nadzo kumba kwagogo vaya. Gogo vaya vaibva vadzipfeka nhumbi idzodzo, vobva vatanga kutamba vari mubedroom mavo, vachitamba vachiridza mamwe masongs emashavi, but not masongs emashavi avo atinoziva. Kune mamwe masongs emashavi asingatozivikanwe nevanhu vasingaiti zvekuroya. Tinenge tichitotambira mashavi ehuroyi, mashavi ehutsinye, ndo atinenge tichitotambira iwawo kuitira kuti ange achiuya kuzogara pamitumbi yedu. Saka mashavi aya ehuroyi aizoti kana aimbirwa atambirwa naivo gogo aibva azouya obva azogara pahembe dziya. Saka ndaibva ndazotora hembe dziya dzinenge dzakagarwa nemashavi ehuroyi, ndobva ndazodzokera nadzo kumba ivo gogo mudzimai wasekuru vasati vadzoka. Ndaiti ndasvika paya ndobva ndadzipeta, ndobva ndadzongonotsiya zvadzo hembe dziya mubedroom ragogo ndakangodziisa pamubhedha. So gogo vaizoti mukunopfeka hembe dziya, hembe idzodzo mukoma dzaitopota dzichitombodzvinya mwana wavo. Mweya uyo wainge urimo muhembe imomo ndo waitopota uchidzvinya mwana wavo. Mwana wavo mukoma akati azvarwa, ende taisafanira kuti tinge tichizomutendedza kuti ange achirarama for 3 months. Zvakazoitika mukoma ndezvekuti muroora wavo gogo vaya vekundichengeta akazokasika kuuya kuno kumusha, but gogo ava vaiva nesimba, vakabva vadhileya track iro ravainge vari, vakaridhileya mukoma munzira zvekuti raingoti rikafamba robva rafa, rikafamba robva rafa. Apa gogo vainge vari mubishi rekuti mwana uya ange achiurawa mushure mekunge afa obva azovigwa, nekuti taifanira kuti tinge tichizomirira 7 days dzake ari muvhu. Kana 7 days dzadarika tobva tazonomutora obva achizotanga manje kugadzirwa kuti ange achizoitwa chidhoma. Magadziriro acho avanoita zvidhoma inini mukoma handinyatsokumaziva. Saka ivo vakabva vazonotorana nedzimwe shamwari dzavo, but ivo vachindiudza about shamwari dzavo vainge vachiti vainge vakashamwaridzana nadzo apo pavainge vachitori mhandara chaidzo vachiita izvozvo zveuroyi. Ndokubva vazomutsa mweya wemwana uya vakati vaumutsa mweya uya ndokubva vazotanga kugadzira chidhoma. Mukomanashi zvandakaona musi iwoyo dzainge dzitori nyasha dzaMwari, because mhiko dzacho dzainge dzakaitwa nagogo. Dai kwanga kuri kunzi muroora wavo uyu dai ainge akakasika kusvika chidhoma ichi chisati chatanga kufema, dai gogo ava vakafa musi iwoyo. Ndakaona gogo ava vachita kuyerera misodzi zvekare vachita kudikitira chidhoma ichi chichiramba kumuka. Chidhoma ichi mukomanashi chainge chitongori chimudhori, chainge chitori normal. Saka tainge takangochiradzika pambedha kudai, gogo nevamwe vavo vachiita mhiko dzavo apa vainge vakabatwa nemashavi avo. Inini mukoma ndainge ndakangomira pahwindo ndakadongorera panze. Saka hwindo ragogo ava unoona zvose zvinenge zvichiitika mubani. Saka uko kwainge kuchibva vazukuru vagogo zvekare nemuroora wavo nemwana wagogo, ndainge ndichitovaona kuti avo vachiuya. Mukomanashi vakazoti vasarirwa neabout 500 meters kuti vange vachitsika pachivanze. Ndo pandakabva ndazonzwa gogo vava kuti chidhoma chiya ndokubva chatanga kuti 1 2
3 chichifema mukoma chikabva chatanga kubwaira ndokubva chatomuka paya chikabva chati ndiri kunzwa nyota. Then gogo vakabva vati, wamuka muzukuru wangu, aiwa usanetsekana nekuti amai vako vari kusvika pano izvezvi. Mukomanashe muroora uyu wagogo akazoti achinosvika pamba pagogo vachinogara pasi nacho chidhoma chikabva chanzi amai vako vasvika, chienda unonwa mukaka. Chakamunwa mukomanashe musi iwoyo zvokuti mangwana makuseni akamuka achitemwa neumwe musoro because ainge ayamwiwa ropa nacho chidhoma ichi. Takati takagara kudaiso inini nagogo neshamwari dzagogo dzainge dziripo ndisu tega tainge tichikwanisa kuona zvose zvainge zvichiitika. Ainge akatochibata chidhoma ichi pamakumbo, akatoburitsa zamu rake ari bhizi achichiyamwisa chidhoma ichi. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakaoma, hanzi mukoma ndikazotokupedzerai data, nyaya dzangu dzakarebesa. Zvakaoma hazvo vedu we.